Tinokuchingamidzai pano Sly Media TV apo patinokuigirai zvirongwa zvakasiyana-siyana kubva munzvimbo dzakasiyana. Rangu zita ndinoitwa Tarumbidzwa Rudhenya. Nhasi tatiregai timboshanya pachikurubhi maximum prison apo patatiregai timbonoita hurukuro nedzimwe dzehama dzedu dziri mukati meusungwa tichinzwa kuti chakaita kuti vange vachipinda mukati meusungwa chingava chii. Nhasi ndakagara namukoma wangu wandinaye anonzi Anyway. Regai tinzwe kuti ingava iri mhosva yakamboita kuti vazowanika vari mukati meusungwa yakanga iri mhosva iyeye. Mukoma Anyway, tinokuchingamidzai muchirongwa chinochi. Nemi tinokuchingamidzai sisi. Mukoma Anyway, mhosva ingave yakakupinzai mukati meusungwa imhosva yei? Nyaya yakaitika imhosva yemedha. Nyaya yakaitika ndandichida kuenda kubasa kuchipinge, ndandiri kuchipinge ndokwakaparikira mhosva iyi. Saka ndiri kuenda kubasa ndani mukadzi wangu pamba. Kana ndiri kuenda kubasa ndasvika pamashopu ndakazitazve kutipirwa namwe moms anogara pasaidi neni. Saka madhai ndo akatipirwa kuti mukadzi wako uyu andisi kumuona zvakanaka. Dhee racho handina kuenda kubasa, ndakazoya pamba manheru zvekuma 12 dzeusiku ndichinoka pamba. Pandakanoka pamba mai mukadzi wangu iye ndokubva adaira. Saka paakadaira wakambononoka kuvhura dhoo mumba apa mama Nechikomba chachiri mumba imomo. Ndokubva azovhura dhoo. Chikomba ichi chachine okapi. Saka chikomba ichi padakapinda mumba chakabva chandidhuma. Icho chikomba ichi chobva chadonhesa banga pasi. Chobva ndatora banga riya. Ndobva ndapinda mumba. Ndobva ndataura mukadzi kuti ndiani wanga wauya naye panapa. Mukadzi ndokuti ndi baba munini chii. Saka ndakabvizo nehasha ndakasitora banga riya ndokubva ndamubaya ndokubva afa. Saka paakafa iye mukadzi iye ndakabva ndafonera mai vacho abva kuMozambique. Ndasifonera mai vacho kuti uye mutore mwana wenyu uri kurwara kunoku. Mai vacho vakati sofa nguva ine hazvichaiti because nguva dzafamba. Azoya mangwana makuseni. Mangwana makuseni paakasvika pamba ichitosvika pamba ichitovhura dhoo ichitopinda mumba ndokutoona mwana wacho wakafa. Ndokutoridza mbere mai vacho handina kutezana kuita sei. Veareas ndokuzodaidza mapurisa ndokundisunga. Maybe tichingodzokera mashure zvishoma. Pamakapinda mumba muchidhumana nechikomba chemudzimai wenyu, chii chamakaita kune Chikomba? Chikomba nehasha ndaida kutochibaya nebanga asi Chikomba chakapokonyoka chikabva chatiza. Mudzimai wenyu achizoti ndiba munini ndiani ndichi. Mumba mamaigara umu yakanga iri one room here kana kuti mubedroom menyu ndo mamakanoka vakanonoka kuvhura? Bedroom ndo mandakanoka vakanonoka kuvhura imomo. Makambobvunza here mudzimai wenyu imimi musati maita pfungwa dzekuti muda kumubaya kumubvunza kuti alright kana vari bamunini ko mubedroom manga makakirana muchiitei? Izvozvo andinozokwanisa kubvunza because ndandatova nechiki. Ndakatoti aiwa asitori nane kutomupfudza because waste your time. Saka mazomubaya haana here mashoko amakamutaurira because munhu kana akabayiwa anogona kusafa nguva iyoyo? Haana here mashoko akakutaurirai kana kukumbira ruregerero kuti murume wangu ndozvati ndakutadzira kana kuti ruregerero wakakumbira kuti baba yemwana ndokumbirawo ruregerero ndoziva ndatadza kutadza kuriko but ini andina kuzvisa mupfungwa. Nangoti obvious munhu ndikamusiya manje obvious unozopinda futi mangwana nehasha. Ndakabva ndatomubaya because ndatopinda muchiki. Pamakambaya pai? Ndakamubaya pahuro. Ko vana vakanga vari kupi nguva iyi? Vana vanga varipo. Saka zvinhu zvese izvi zvakaitika mumasu evana here kana kuti vana vakange varara nguva iyi? Vana vanga vakarara. Bozvaza zvokuma 12 dzeusiku.
mamubaya adonha pasi kubva kuma12 dzeusiku kusvika kwaedza. Makanga makangomutarisa here achifa kana kuti nguva iyoyo makabva mabudawo? Paakafa ndandisiripo, ndakangoti pandakamubaya ndakabva ndabuda imomo. Wakasara kufa ndisisimo, ndakazosvika imomo atofa. Makazodzoka makuseni acho? Ndakazodzoka makuseni. Saka vanambuya vakasvika muchisvikawo here kana kuti makatanga masvika mubva maona kuti munhu afa mubva mangopinda mubva mabuda mukati ndakuvamirira kuti ivo vasvika? Vana mama wacho wakazosvika, ini ndasvika ndandichiri kungobva kutoti svikei ndonguva dzawakasvikawo iwo ipo pamba ipopa ichiti ari kuona murwere. Vachisvika naambuya vachivhura dhoo vachiona mwana wavo akarara pasi, ropa rakayerera. Chii chakanyatsoitika panguva iyo? Pane pavari ivo vakangosvika pavakaona mwana wavo akafa vakasvika ndokuridza mhere, havakachema zvisikaiti papa. Vamwe vacho vanga vari paareas ipapapo manext door ndokubva wazvinzwawo ndokubva wabatsirana kuchema ipapa. Iwo hauna kutiza? Hauna kana kuita sei? Hauna kutiza. Havana here kubvunza kuti chii chaitika kumwana wedu? Vakabvunza, ndikavatsanangurira sematsananguriro andaita iwava, ndomatsananguriro andakavaita. Ivo pandakatsanangura izvozvo, ivo vakati wakadii kundifonera kuti ndizive kuti ndizvo zvaitika izvozvo. Ndikati anazokwanisa kumufonera, ipapo ndakatadza. Saka mashoko avakakutaurirai because amai mwoyo wokubereka unenge wakurwadza hongu vanenge vachichema, but vanogona kunge vane mashoko avakambva vakutaurirai nguva iyoyo kuti mapfudza mwana wavo, hamuna kutiza, hamuna kuvafonera kuti ndozvaita mwana wavo. Vakati kudii? Iwo sofa wakati chapedzerana wabuda, ndabuda mukati menzvimbo ine tozoonesana kuti tozvifambisa sei. Ndo matsananguriro awakaita iwawo pandakazosungwa. Saka kubva ipapapo handisati ndataura navo, nekutovaona handisati ndatovaona. Saka vana makuseni vachimuka vachiona kuti ndo chiitiko chaitika ichi, vakaita sei? Vana hapana chavakaona because vana vaitoti mai vakarara. Hapana kana chavakaona because vana vanongomuka tondotamba uko because vanga vari vadiki. Vangoti mama wakarara. Havana kukwanisa kuziva kuti mai wafa. Ivo vakangoti mama wakarara. Mazoenda kumapurisa mapinda mukoti, makatongerwa makore mangani? 25. 25 ranga riri gore ripi? 2014. Muchinzi najaji. Anyway, mhosva yako yawakapara yekupfudza mukadzi wako nekuda kwechikomba, tikukutongera makore akati, wakazvigamuchira sei nguva iyoyo kuti 25 years uri mukati meusungu? Ipapo ndakatorohwa nehana kuti 25 years ndodzibuda riri 25 years. Ipapo ndakazwa kubatikana nekutorwadziwa nemusodzi. Sofa ipapo musodzi dzakatoerera nekurwadziwa kuti makore andatongwa ndoapedza rini. Ndakatozwa kubatikana zvisikaiti. Saka uri mukoti anambuya vachinzwa kuti 25 years ndo dzatongerwa mukwasha, vakati kudiiwo mukoti mashoko avakataura iyo? Ivo varidzi vana mai vemukadzi, vana mai vemukadzi vakangoti munhu uyu wakaita aine chinangwa pane mwana wedu, haana kana kumbotifonera, haana kumboita sei. Sevanhu vaigara vachingonetsana, pamwe unotonyepa kuti mwana wedu wanga ane chikomba,
ndo matsanangurira akaita iwo mukoti. Ndangokudzosai kumashure. Chikomba ichi pamakamuona haasi munhu here wamakaziva kuti chikomba ichi ndinhingi? Munhu uyu ndaitomuziva icho chikomba ichi. Chaigara location imwe chete. Icho chikomba ichi ndaigara ndichingosangana nacho banda asikatongoziva kuti uri kutotaimirawo mukadzi wangu. Handina kana kutobozvisa kana mupfungwa ipapo. Muri mukoti matongwa makore enyu, hama dzenyuwo imimi dzakatiwo kudii? Ini sofa hama dzangu hapana, handisi kutomboziva kuti sofa izvi dziri kuziva here kana kuti hadzisi kana kutomboziva. Ipapo basa ndaziva because kubva pandakasungwa kukoti kwacho havana kana kumbouya. Pandakaparira mhaka kure nekumba futi, bozi kuchimanimani ndokumusha, kuchipinge ndokwana ndichigara kubasa. Saka kubva ipapapo havasi tomboziva ndakasungwa. Phone number dzavo ndandisina. Chero dzamukoma, chero dzani? Chera kana one ndandisina. Sei makanga musina nhamba dzehama dzenyu? Nhamba idzi dzanga dziri mufoni, saka nemusoro ndasingadzizivi. Saka foni iyi yakangobiwawo foni iyi. Imene kuti yakadonha here kana yakaita sei anazotomboiona kuti foni iyi yakafamba sei. Iro dhei racho radabara ndasungwa iroro. Saka phone number idzi dziri mufoni kuti ndidzizive nemusoro manje. Hapana kana wana yandakabata nemusoro. Kunyatsoziva kuti yanhingi hapana kana wana yandakabata nemusoro. Mazopinda mukati muno mebusungwa, zvamunoti munombodzidzisana nevamwe vasungwa makagara maererano nemhosva dzamakapara, mashoko ekurudzirana amunombopanana ndeapi? Munomo tinenge tichitodzidza mabhaibheri, tinenge tichidzidza, tinotodzidza zvakawanda. Sofa ini nditori munomu ndodzidza mechanic, ndiyo yandiri kudzidza nezvayo munomu. Saka munomu tinenge tichitokurudzirana zvakanaka kuti tabuda panze tikwanise kuita zvakanaka zvinobatika tabuda mukati menyika yeruwaniko. Mashoko amungada kuudza vamakatadzira vanambiya venyu, nekuti makagumisira kuvaona musi wamapinda mukoti, saka mashoko amungada kuvataurira, pamwe zvida makatadza kuvataurira muchibuda mukoti kana pavakasvika kumba, nhasi uno uyu ndeapi? Ini ndoda kuvakurudzira kuti sori vana mbuya, zvakatoitika ndasikatozivo. Ameno mweya wakandipinda ipapo kuti mweya wakaita sei, ndinokumbira ruregerero kuti tigone kuyanana. Ndo mashoko andinovapa kwavari. Ko kuhama dzenyu, zvimwe kuda pana akatarisa asiri kuziva kuti ndo mhosva yamakapara, ndo mhosva yakakupinzai muusungwa, zvamungada kuvataurira nhasi uno kune vakateerera vari kunzwa achazoona ndezvekuti chii? Ini zvandinokurudzira kuvataurira vari mukati meruwaniko nezvekuti kana vakateerera mhosva dzekuuraya dzakaipisisa. Ukaona kana mukadzi wane wakadzi, ukaona mukadzi wako aine chikomba, solution good idea ngeyekusiyana nazvo izvozvo. Unokwanisa kana kusiyana nemukadzi wacho iyeye wotsvaga zvimwe. Ndo good solution yandinokurudzira kuvataura vari panze peruwaniko kuti mujeri makaipa. Ko kuhama dzenyu dzisiri kuuya kuzokuonai, munongada kuvataurira kuti chii? Hama dzangu ndinodzikurudzira kuti kana dzakateerera, dziripo dzakateererawo, ndiri chikurubi maximum, ndinokumbirawo dzikwanisewo kana dzakasununguka dzikwanisewo kana kuzouya kuzondoonawo pachikurubi maximum palapo. Ndo pandiri
zvakaitika ndinotokumbirawo ruregerero kune hama dzangu idzodzo ngadziri ndiregererawo ndakatadzana nekusaziva iko kuvana vamakasiya nguva yamakavasiya vanga vachiri vadiki pamwe havana kuonawo mukana wokunzwa mashoko enyu kezvino vanenge vatiwo kurei vaakuziva mashoko amungada kuudza vana venyu zvimwe kuda vachazoiona kana kuti vakateererawo ndiapi? ini mashoko andinoda kuudza vana vangu ngekuti vagare zvakanaka ikoko kwavari ikoko vagare zvakanaka vakurudzirane zvakanaka ikoko nehama dzangu idzodzo varidziwo mukadzi ndinokumbirawo kuti mugone kuvadzidzisa vagonewo kudzidzawo abatewo chavanobata mukati mendangariro dzavo agone kuziva chakaipa chakanaka nechakaipa nechakanaka agone kuziva. Ndo mashoko andinovaudza nekuvakurudzira vana vangu vari mukati meorowaniko. Tichiuya muno musungwa wamuri mumaximum namonzwa muchiti muri kuita zvemechanics. Zvimwe zvamuri kuita zvisiri zvemechanics zvamuri kudzidziswa nanagogo nanasekuru ndezvipi? vari kutidzidzisa kunamata nekusima miti zvakangosiyana siyana zvinongoizwa pajeri panapa. Zvinokubatsira ichi izvozvo zvinotibatsira patinobuda mukati menzvimbo ino tinenge taane chatinogona kuita chinoshandwa nemaoko ndio chatinogona kuita tabuda panze. Saka zvamungada kuudza nagogo nanasekuru vari kukudzidzisai mabasa emaoko ekuti kana muchinge mazobuda musazowanikwa muchipara zvakare mhosva yakaita kunge iyoyi yamakapara ndiye kuti chii? Ndinotokurudzirawo vana ambuya nevana sekuru kuti vanichengetedza zvakanaka nekutidzidzisa nekutikurudzira kuti tiite zvakanaka mukati menzvimbo ino kuti tabuda panze tisaonekwa tichipara futi mhaka dzakafanana nemhaka dzakatipinza mukati menzvimbo ino tikwanise kuita zvinhu zvakanaka mukati menzvimbo iri waniko. Ndinovatenda zvikuru kwazvo vana sekuru nevana mbuya nekuti vanotiteera nekutinzwawo zvichemo zvatinovapa vanotigamuchira nemwoyo wavo wese. Ndinovatenda zvikuru. Ko rubatsiro rwamungada kune veruzhinji rwezimbabwe vakatarisa kuburikidza nezvikwanisiro zvamungada kushandisa muri mukati menzvimbo ino zvamungada kushandisa muchiitaiwo mabasa emaoko amuri kudzidziswa nanagogo nanasekuru? Zvikwanisiro so far ini handina kana mbovhistira since ndakauya mukati menzvimbo handina kana vhista kana mafuta sofa kana mafuta ekuzora chaiko anotonetsa hembe chaidzo dzekupfeka dzotonetsa. Saka ndinokumbirawo tinenge tiri muno tichitowanamatirawo kuti vari panzewo vanouyawo mumachechi vava vagonewo kutunzirawo zvikwanisiro hembe dzekupfeka nemafuta ekuzora nezvimwe zvekudyawo izvizvi panapa. Saka ndinenge ndichitokumbirawo vari panze tichitovapa munyengetero kuti vaonewo zvikwanisiro zvakakwana iyo vachitinamatirawo tiri mukati menzvimbo ino kuti zvione kufamba zvakanaka. Komashoko amunosira ari kufungawo kuti inini izvi neizvi ndikazviita zvinondiitira zvakanaka. Mashoko ekurudziro amungamugopawo mayouth ari kunze uko kana mwanawo baba nana amai vari kunze uko ndiye kuti chii? Mashoko andinovakurudzira ndeyekuti munofanira kurarama zvakanaka. Zvimwe futi unofanira kushanda cheziya rako ndo zvaunofanira kushanda. Zvimwe zvekungononga izvi zvakaipa zvinokupinza mujeri mataisirewa. Saka zvatinokurudzira ngezvekuti unofanira kurarama zvakanaka panze uchishanda zveziya rako panze. Ndo zvandinovakurudzira nekuti vagare zvakanaka vachengetane zvakanaka ipopo panze ipapa ndo zvandinovakurudzira vari panze.
Ndofunga mazvinzwira mhuri yeZimbabwe chichemo chatiri kupiwa namukoma anyway vari kuti hama dzangu mhosva ndakapara ine ndinokumbirawo ruregerero vachiti zvakare kuna nambuya ndinokumbirawo ruregerero nemhosva yandakapara zvichibva pakadzikadzika pemwoyo wangu vachiti kuhama dzavo zvekare uyai mundionewo ndine izvo zvandinenge ndichidawo kukutaurirai ndigova neizvo zvandinenge ndichidawo kuti munge muchindibatsirawo ndikwanise ndive ndine raramo yakanaka ndiri mukati meusungwa. Isu seSly Media tinoti rambai muchisheya, rambai muchilike, rambai muchifollowa ku all our social media handles. Inini rangu zita ndinonzi Tarumbidzwa Rutenya. For now, it's a bye-bye.